kids on one is Matema. Every man on board, God bless you, my Wakitri Nyash. And the Shigiri Bab, chapter 2, don't get a common scripture. We have a great talk. But I've channeled my Visati now. John chapter 2, you know, Tarabam Pedamu Tikorakasanga Panaro from Chato, Panjukoekana. Dokba Jeso, Aita Butika, Tabukorika, Zirisiki. But the guy did all the Pamsoro Pedamu Tikorikutanga, Kavapam Chato Pakana, Iregusa Ziva, Puti or Wakoka, or Kazumunima Chikarus, a master of ceremony, is greater than the master of ceremony. Kuti wine payaga pera wanakwenda kumkuru mutambo wakaenda kunemwe guest zati Yesu angato kwao iye ne vadzidzi vake na mai vake. So Jesus was part of the team yevanhu vainvite kwa haana position vanhu vainvite kwa kunzova napabiko pakufarwa vanguva pakati pedu. So number one dambudziko ravakaita nderekuti havana kumupa a position yaaideserva but vakangomuinvita kuti ave pamuchato. Now we kuna matamari yakuda kuti munhu ambokura kusvika palevel yekuziva position inogona kupiwa Mwari muupenyu inoita kuti umwari hunyatsomanifesta usina kubhega nekuchema kuna Mwari, nokuti tsika yaMwari haisi yokuti kana wachema akubatsire, ndeyekuti ararame mauri ari mubatsiri weupenyu hwako. Tsika yaMwari haisi yokuti kana wachema Mwari akunzwire tsitsa akubatsire. Aiwa ndaitaura nezvinokuti wakatotida for God so loved the world. Kuti rudo rwaMwari rwakatouya tisingadeserve, saka hatina zvatichaita kuti atide, nokuti takatodiwa tisina zvakanaka zvataita. Saka pamuchato wepakana Jesu was invited, waini ndokubva yapera. Ko zvinoshota sei Jesu aripo? Zvinoshota mukamunyima position anomboti mairongerei nekuita kwenyu neukuru hwenyu imboitai tione. Nyangu akoka is a jealous God. Ani paanoda kukokwa, yes, nepaanoti kana akokwa opiwa the right position of honor. Tine zvatinounza muupenyu hwedu, zvatinoremekedza, kugoita zvinhu zvokuti zvikava muupenyu tazviunza hedu but handizvo zvine nyaya hombe mukurarama. Saka pano Jesu zvaakokwa is one of the guests and wine ndokubva yapera. Ndiri kutaura inini kuti vanhu zvinotongwa vasina kurongeka kuti waini ipere. Ndiri kungosuspekta kuti kusarongeka hakusiko kuti waini vakaunza shoma. Kusarongeka ndiko kunyima Jesu position yake, nokuti zejealous God rimwe zita rake anotonzi waini futi. Ropa rake ndo waini yesungano itsva. Saka pavakapererwa newaini vanga vane imwe waini iripo yakaigwa muchizaruko. Zvoreva kuti dzimwe nguva dambudziko rauinaro harisiro dambudziko racho, dambudziko nderekusaziva zvauinazvo, saka waakurarama mudambudziko iroro. Adamu Mwari vakamudzwira tsitsi ari ega kuti vamupe mubatsiri, vakabva vatora muna Adamu ari ega mbabvu yake ndokuunza mubatsiri. Saka munhu anga ari ega, vanga vari vese nemumwe wake, but akararama loneliness, kwete nokuti he was alone, nokuti rangu rinoti God created them male and female, kwete male and rib, male and female. But Mwari vauya kumunhu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Saka dambudziko rine munhu hakusi kuti ari ega, dambudziko rine munhu nekuti hazive pane mumwe wake, nokuti Mwari vatsvaga mubatsiri wakafanira kupa Adamu. Vakasuspekta wacho Adamu ane problem, ndobva vamumatisa hope huru, vakatora rumbabvu rwake vakadzoka. Saka chinzwa Adamu anoti manje vatadza, mukadzi wamakandipa. Ndandakati I chose to differ. Why? Hazvinzi mukadzi wamakandipa, zvinonzi mukadzi wamakandidzorera, because he created them male and female. Mbabvu ndokubva yatorwa muna Adamu ndokudzorerwa mukadzi. Saka Adamu akarara hope. Kurara is sign of ignorance. Rati mutime yeignorance, kana wapepuka unofunga kuti pane kwazviri kubva iwe zvabva pauri. Mukadzi wamakandipa statement yemunhu anga akarara pazvaitika, akashinura anoti kuti mukadzi wamakandidzorera, because makamutora kuno, makatora the rib yacho kuno. So pamuchato wepakana haisi nyaya kuti vanhu havagone budget, inyaya kuti vakaleta respect yekupa Kristu ikadenha shortage. Vanokuenda kuna master of ceremony
vakaenda kuna Jesu, which means vaitozviziva kuti master wedu ngori title pasituation yakasambudza mwari wako. Dambudziko nderekuti hauna kumisa samwari mulife mako, wakamisa sasavior ukabvisa panoti Lord. Tinomugamuchira sashe uye muponesi, chiri automatic. Ukangomutora saishe kukuponesa ya duty or right yekukuitira ya responsibility nokuti ndibaba kwauri. But ukamutora sasavior asiri the Lord, nopanoita relationship yekuti you beg him to do things. Yet kana uchimutora sa Lord and Savior, you worship him and he can do things. Ndakataura nezvino kuti tine vamwe vedu pano vanogona kuteswa neni kuti kune zvinhu zvatakanamatira kuti zviitike nezvinhu zvakaitika tikatozonamata tichitenda zvinhu zvataitoda hatinobvira tazvinamatira Mwari ndokubva vazviita. Chikonzero ndeichi, pandaizvida Mwari vanorarama mandiri, vanonzwa zviri mandiri, vanonzvera moyo. Kuti pamwe pacho vanonzwa minamato, pamwe pacho vanonzwera moyo. But vanonzvera sei moyo kana vasiri mumwoyo mako? Unofungidzira kuti nhau yekuita prayer kuna Mwari kuti life iite zvakanaka, that's the only way yekuti Mwari anzwe nyaya dzako. Aiwa rangu rinoti anonzvera moyo. Kuti kana ari mauri ane nyaya dzekuti usati wadzitaura muprayer, he knows what you are looking for. Hallelujah. Nhamo yako kana Mwari ari mauri inhamo yenyu na Mwari wako. Saka pamuchato wepakana challenge yaivapo haisi yekusagona budget yekuisa waini shoma, ndeyekuisa respect shoma kuna Kristu. Wotora imwe shasha yavaiti master of ceremony, mukuru wemutambo. Saka waini payakapera, Jesu aida ngoita bhato yevakuru kuti apuruvhe kuti mukuru ndiani, ane chigaro here kana kuti asati apiwa chigaro but aripo. So waini yapera, vana kuenda kumukuru wemutambo vakaenda kune guest. Jesu anga angokokwawo waini yapera. Ko munoudzawo munhu akokwa pamushato kuti chikafu chapera zvinoita here? Ngatimboita kuita discussion for. Wakokwa kumushato kubva kwashota chikafu, wobva waingwa wakagara mwanzi kwashota chikafu. Aiwa kamaorganizers nevaroki vemuchato vane vanhu vavakaudza vakapa bhajeti vari kushanda navo kuti paitike chikafu. Saka kana chikafu chapera, waini yapera, munoenderei kuna guest muchisiya master of ceremony. It simply means vaitoziva capability ya Kristu but vakamunyima respect yaari Jew. Aiwa munoenderei kumunhu akokwawo kuti waini yapera, atouyawo hazivi kuti makaronga sei. Vachinoita kuti vaende kuna Jesu wavakakoka vachisiya mukuru wemutambo, kureva kuti vaitozviziva kuti utamupa chigaro mukuru wake, but dzinyaya idzi dzinodarika level yemukuru uyu yakuda ishasha yatanyima ukuru. Tachazviona kuti muupenyu hwako Mwari wako iwewe newe shortage, asi we honor and respect. Saka chigaro wabarwa nemashortage. Why? Because he must be God in your life more than the God you invite to help your life. Ngaye Mwari muupenyu hwako, kwete Mwari waunoshaidza kana upenyu hwako hwakunetsa. Emergency God ari dangerous. Saka ukaona kuti pavakaenda kuna Jesu vachiti waini yapera, haana kutanga nekuita miracle, akatanga nemaquestions. Maquestions ndei ari kuti ndikudemandawo my respect. Kana mune vanhu vamati ndovakuru vemutambo, ko papera waini madi kutaura nawo. Kuti tinozviziva kuti munozvigona izvishe, but pane patangoti timbosimudzirawo vamwe pakati pedu kuti vanzi master of ceremony. So shortage haisi pakuti they are poor in budgeting, they were poor in honoring the one who can help when the budget is low. Vanhu vanoda Mwari anovabatsira, ende Mwari chingati mubatsiri, but type ya Mwari wandiri kuparidza both side, anobatsira uye anonamatwa, ende ukamunamata anorarama ari mubatsiri mauri. But ukasamunamata unoita wakushedza kuti akubatsire. Maybe ndipatsanure zvinhu izvi. Kunamata kuita zvinotaura Mwari, munamato kutaura naMwari. So Mwari anotsvaga vanomunamata kwete vanomuitira munamato. Why? Because kana wamunamata, munamato wako une guarantee yeanswer. This is the God who sees what you do will reward you. Kureva kuti Mwari ari ready kublessa nekuhelpa vanhu vake.
dambudziko nderekuti vanhu havana kuuya kuzosubmita kuti ave Mwari mulife. Mwari wema-issues kana anetsa mulife. Alright, pamuchato wepakana waini yapera vakuenda kuna Jesu. Ko munonetsereiko maguest? Imi muna master of ceremony. Uchaona kuti mulife mako une zvawakaita Mwari, chawakarespecta ukachipa honor saMwari. Mwari ukangomudira wekuti zvikanetsa kuti changopfugamawo tochema kwaari. Tsitsa nadzo help anayo, but ari kuda honor yake saMwari. I'll repeat this statement yataitaura nezuro. Ndikaona mwana asina bhutsi achifamba apa, ndinobatikana semubereki. But sei ndisingamutengere bhutsi mwana iyeyo, ini ndiri mubereki. Zviri kureva kuti handina kumubereka, but ndiri mubereki woumwe mwana. Saka wangu mwana anogona kuita mapeya 3 ebhutsi, mumwe ndikuona murodha asina. Haisi rafu. Nyangwe ndiri mubereki moyo unorwadza, but ukaona homwe yakurwadza ndinenge ndamubereka. Vamwe havasi kuinzwa ndidzoke wanda kuti ubate. Haisi mhosva yemwana wekuti afamba asina bhutsi ukatomona hauseke, unotobatikana kuti indawo muvabereki vachidaro. Ko munobatikira nei kuti sevabereki vachidaro iwe uri mubereki wani? Muitirewo. Nyangwe ndiri mubereki ndinodhira nechandakabereka. Saka Mwari ndiMwari, but ndibaba kune vamwe vanhu vakatenda kwaari. That was the message yanezuro. Hallelujah. Takati zvese zvokuti ukabhuikanwa nevanhu woti Mwari ndiwo munhu wese, Mwari ndiwo munhu wese, zvinotokuwadzisa wese. Nokuti panoti Mwari pane subject yakakura ndeyekungoti ndicreator, ende ndicreator wezvese nezvinokubhohwa. So hazvinzi Mwari ndiwo munhu wese kana zvaoma. Unopedzera ufana kusvika pakuti Mwari baba vanondirwira. Why? Anooperator saMwari kumunhu wese, anooperator sababa kuvana vake. Hallelujah. Condition yekuti aoperate sababa akakupa, akatipa Jesu kuti handina anotenda maari aregere kufa neupenyu usingaperi. Akavapa simba rekunzi vana vaMwari, kuti wava mwana waMwari itori power. So pamuchato wepakana pane problem 1, paita yebudget, yerespect, nokuti pane shasha iripo yanzi master of ceremony. But papera wine avaende kuna master of ceremony, wanaenda kuwana the guest who was invited. Nokuti langu rati Jesus was also invited. In normal understanding zvinoita here hama kuti zvinhu zvashota pamuchato, moenda kuvanhu vashetu vakupembera muchato kuti zvinhu zvashota. Muna approacha maorganizers vese vakaronga zvemuchato wacho, but pane shasha ingenzi master of ceremony, mukuru wezvemutambo, plana wacho wezvese, vakangoshota wine, vakamuignore, ndoku vakamhanya kuna Jesu. Zvoreva kuti vaizviziva kuti Jesu idzi nyaya anodzigona. Kana muchiziva kuti Jesu anogona kudhila neshortage, opa respect seimapawo mweshasha chigaro chekunzi master of ceremony. Kana ari Mwari anokurwira nekukugonera zvese, seuchimunyima nguva yekumunamata, unongowana nguva yekumuchemera. You dedicate most of your time pazvinhu zvako nevanhu vako neshamwari dzako. Hauna time yekurumidza nekunamata Mwari, ukangoona wapfugama zvinenge zvaoma. So to you, hasi master of ceremony is just a guest anoshedzwa kana zvaoma. Saka mukamudira kuti zvaoma, paito kumuda nokuti ndiMwari anoita equation. Saka Maria paakaenda kuna Jesu haana kudzoka newine, akadzoka abata revelation, akaenda kuwana akati do whatever he tells you to do. Hazvireva kuti itai zvaataura, zvinova kuti itai chero zvaataura. Nobody very tricky. Hazvina kunzi itai zvaataura. Do whatever he tells you to do. Itai chero zvaataura. Statement hiyo ndio ine umwari hwacho, and I'll explain. Chero zvaataura kana makuzviita isanye kuti mamupa respect, kuti he knows what we want and he has got the power yekutena chero chinhu kuti chive chatiri kutsvaga. Ndakati Mose paakabvunza Mwari kuti kana mandituma vanhu vanoona kubvunza kuti ndiani akutuma, muda kuziva zita renyu. Mwari vakataura zita ravo, but zita ravo vakataura vachiudza Moses izita rekuita kwavo, kwete zita ravo, and I'll explain.
kuna mozi mwari vakati ndiri the I am that I am, ndichava harisiziita kuita kuti pese pane situation yanetsa I become an answer. Hallelujah. Pese panetsa chinhu saka uyu paari kunzi do whatever he tells you to do, ari kudzorera vanhu the I am that I am, ndichava kana mapererwa newine, the message yandichataura becomes the wine that you are looking for. Nokuti ukatarisa formula yacho yakagadzira wine iwater. Vanhu vamwe torinwa because akachinja mvura ikaita wine. Handina problem nekuiridura pana John chapter 2. Ndine problem yeformula rako rine chimera ka rine sorghum. Kungotuta mvura yako ubva kurirova. Muri pa John chapter 2. My ingredients yakangonzi water 100%. Iyo rako rine sorghum rimwe. Do whatever he tells you to do. Kureva kuti tamisa pa level yekuti chero zvaataura. Munhu anotendera kuti chero zvaataura tinoita ndimambo. Ndo nhamo ipana John chapter 2. Haireve kuti vanhu vanga vasina budget kuti wine ipere. I believe chakapedza wine kushaya respect pana Jesu wopa imwe shasha chigaro kuti ndiye mukuru wemutambo. Saka Maria paanodzoka achiti do whatever he tells you what to do, ari kuti mapodza aimamupa position yake saMwari anodarika master of ceremony. Dai problem isina kutobvira yaitika why rimwe zita rake ropa rake ndo wine isungano itsva. Saka pakana hapana kushota wine. I will explain this other way. Pakashota kuziva kuti tine imwe iripo yatanyima position nokuti Jesu wacho anoti ropa rangu ndo wine yesungano itsva. Saka pari kushota wine pane imwe wine iripo iri better than yapera. Nhamo ndeyekuti vamunyima position yake saMwari. Oza zvafanana kumarriage. Ukanyimwa ubaba uri baba pane nyaya dzinoitika dzakawanda. Respect yako sababa ikashota. Kubasa kwandaishanda, I love this example. Pane kwandaishanda kuita still. Kune munhu ayaitengesa zvinhu saka one Friday rimwe day akati torai mahara masiketi madzimai nemazambia torai wozondipa pamunoiwana. Open check pamuchaiwana. Ndine mudhara akaramba kutora haindisi nyoro. Ndaiwose kunotorera iwo gogo. Zvanzi haisiya kuti zvadhura ingwa nhanzi chero patsaiwana. Saka ndikadhiriza nendei zvanzi hafina mbuya vako ka. Veta vandituke vakapfeka zvavakapfeka kudhara. Havanganituka akachena. So kakudhura aka gasi paZambia unhu hwagogo hunodhura. Anozvati zvese Mwari zvaunoda kuti akuitire zvakachipira Mwari anotodhura ndiwe. Type yacho iri kuitirwa ine nyaya kudarika chida kuitwa chacho. Ndakati ndikapfimba musikana kudhara pandaipfimba musikana akati ngadifure nepanandoza ndaimira panze. Asati abvuma ka handidi kufanorohwa. Hazvino kuti munandozi muri kudhura kayesi kana kasati kabuda zvichiri kudhura. Akangobvuma chete ndinotomudza ngaripinderemo. Chinochinja maprize kameseji kekuti I love you too. Ukanonoka ukataura unofanira kupinda wega muchinenini. Ndonoona panze. Why handidi marecovery? Ukandipa position yekuti wakudanana neni ndidira mfesi wako haundidye ndozvidyisa hautizive reni. Omwana tinochema kuti vari kudyiwa vadyiwa vanozvidyisa. Ndiani kutanga ikangotomoka can I take you out kupi kutiro ina uni mweya wangu zvidyisa. Lava ite muri ipapo pamuri pa inoita munhu ati asinaita mupinda tonasi kuda kuzvidyisa. Why? Because akabvumwa akadiwa. Saka ukadiwa ukandida haundidye ndozvidyisa. Why? Because kuzvidyisa kupuvha nekutsinira position yawandipa. Saka pakana pane problem one. Nyangwe Jesu akagona kumukoka vakangodawo kuti ave part of the people vari invited. Vanga vari imwe shasha vakatopa position yainzi master of ceremony. Munhu wese mulife make ane zvinhu zvaakaita master. Kana zvazoramba ndopana kuti Ishe pindirai. Pauda tapindire mambotangira kupi? Anotanga aita kuti muthu wake meti dzikabondera. Woti Ishe munoshamisa newe unoshamisa. Ishe uri kuvanyima position yawo. Se uchida Mwari kana waini yashota usingade Mwari kuti ave Mwari.
even by planning yemuchato wenyu. Unu weyutika kumachechu anofimba munhu wake wodana anozoya kubvunza mufundisi manje kuti anoita here nemachovhera maitaura. Isising when searching, isising when destroying your retire. Hey, why? Because I got trust a kuona kwake na kufunga kwake. So ni mfundisha zote haite. Fundisi ndi asingaite. Wakanyima mwali position first. Wakazoti waini yapera. Wabali bochaka we Nazareta Jesu ari kupimota rena waini yenga yapera. Wakuru kopa mambo tu ndiye mkuru wa mtambo. Madi kwenda kuwakuru wenyu. Akatukwa noimba ne munhu. Akatukwa nozemera panjira dzake. Kune ma issues in life asingade intelligence anogoda grace. Hallelujah. No matter how intelligent you are, no matter varongeka zvakadi, no matter how connected nevanhu zvakadi, if grace is not available, mushini chenyu munogona kuruza mesi nounotemba wacho. I problem yana yakufunza baba wake uri munhu wese. Yeah. Unondisoda kuti baba unokuwadzisa pamwe pacho. Yeah. Idaona ndarangwa wetu kwangokanya nemunhu so aikubata roko muinde unopupitire munhu wacho. Ndakazokanya muombe. Akati simbeira ikamugara. Dara akalibata okada kuenda ndawo unongitira kuti uyo. Dara akatanga kutorwa kuti vakuru avaitwe izvozvo. Ndatoziona kura kuti dzaitokwatawo. Bhosi uri ndikuri dzangu kufanirwa munhu wese. Vakuru, position ya Kristu mukaishaya mulife menyu. Munorowa neshortage. Kwani nekuti hamuna kurongeka. Aiwa, don't treat him like one of the guests. Treat him as Lord over your life. Kumutora si plan B. Tukazorambao tozodai, tukazorambao tozodai. Zarunga zangu Jesi narunga Jesi zaramba. Machinochema kuna mwari. Yato sign kwa hari. Kuti ndinomudira shortage. And ndimudire honor and respect even in the planning of things. Chato wepa kana. Avana kutadza kuronga kuti waini ipere. Vakatadza kupa Jesu nzvimbo yake. Waini katanga kushowa masign yekuti pane vakuru vakuda kumbozikanwawo nokuti mune vamunoziva mukaremekedza Mega. Battle of Kings. Unacho chawakaita mambo mulife. Unazo zvaunorispekta zvaunopangua. But inosvika nguva yekuti zvaunorispekta nezvaunopangua zvinokundikana. Saka formula yakanaka ndeyekuti Mwari iwe mutungamiri weupenyu hwangu. Hallelujah. Bomba musati mabudwa kudriver unogona une defensive, but defensive haisi guarantee yekuti accident haitike. Kungwara nekurongerwa tatse zvakaipa kukuwira unoita munamato kuti Ishe mundidzivirire kuti zvakaipa zvichandiwira. Nekugona kwese ipa Mwari position yake. Yes. Yes. Wangobunda utapinda mukombi. Wapinda mukombi ndoda kurovera. Ndopa unoti Jesus. Unotomuziva. Wadi ufana kuti Jesus uri mumba. Woti Ishe ndakubuda nditungamirire. Una Jesu wa emergency. Unoti kana wine yapera. Yo unoti muyai muti sotero wine. But kana isati yapera. Munaye wa munoti mkuru we mtambo. There was a man pakana. Aitonzi master of ceremony. Yeti pane chakanita miracle. Sisingagonekwe na master. Every good hospital in a motion. Isaini yekuti nyangwe doctor ari qualified say vamwe muende kunorapwa munopfuririra. Ende basa ra doctor ririzika. Ukafa dzingwe basa. Andoshadzira kuti next mumwapinde. Aya ndo magrafter. Chwa operator munhu zi wotofugita kuti next. Ende utendero kubvunza kuti abuda uyo aufa kungopindawo. Then iva omanje ndwana master. Unotogosta pane vamwe so ndina doctor wangu. Ashina kuipa but ngave lesa than Dr. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Vatatora tikapama positions are hongo vanogona vari so professional but madimoni respect professionalism. Yeah. Wese ari kucancela vanhu pama marriages ndokubasa kwake
kwete kuti ndo zvakaitawo imba yake yakanaka. Yey. Antouya akarohwa kwaangarove. You're not even a pastor. Pastor Anita Machallenge is even married. Zvekuti paunouya kwamufundisi nenyaya yemarriage yako, ungangodaro uchitotaura zvikuitika kwedu futi. But handikuti dzokera ndo iri kuno. Ndotokuvhurirawo mavhesi. Wodzokera tosara takabatawo shaya kuti mawana. Igraftika. Unoita kuti havari boss tare kwari perfect. Vanhu vakuru vakamaster art yekuti pakaita challenge havaprove kuwana kuti nesu takuwara tinochema. Vanokupa courage, vanokusimbisa, vanonochemera kuseru. Kune vanhu vari kuchemera vari kutochemawo, but havasi palevel yemachemero ako. But nyaya yakafanana. People of God, hear me very well. Nauye muchato wepakana, shortage iyi haisi nyaya yekuti havagone kuronga. Hakusi kuti pakawandwa sterling wine yaningwa ikapera. Chandinoziva, it was the battles of the kings. Pakuti kudi, kana wine yapera, moenda kuna Jesu, unoti wine yapera. Imi mune munhu ari kunzi mukuru wemutambo ari mumba. Tora Jesu anga atori panze. Ku VIP Jesu anga asiko. Anga ari ku others. Wabona poster band. Vanonyorwa simbi dzinoimba, onzi others. Unori ku others, uri kani moyo. Usatwarira. Vangona poster ranzi many more uriko. Pachine basa shanda. Vanozati vanhu havazobvunza kuti aripo here ngoti ndana many more. Asi Soldier Love aripo. Jah Praise aripo. And others. Unotofarira ku-others. So Jesu pamuchato wepakana, he was not inside. Nokuti paakaperforma miracle, akatiudza vanhu panze kuti tutai muise mumba kune mukuru wemutambo. Saka kuma VIP anga asiko aingowa one of the guests. Sezvaunoita kuti une nyaya dzako nemaprograms ako, chekwamwari chacho chikamu chidiki. Ende kwamwari kwacho ungatorara muservice. Pamaazi acho watoya kuchechi, uchitorara futi muchechi imo. Pamaazi foiwaya, uchitombotora chimwe chikamu chekurara imo. My God. Endo ndinogorekana kuti dai yapera, kwamwari kwacho ikoko. Chikamu chako chekumurespecta nekumisa position yako chidiki. Hande kana kuchiitwa zvinoitwawo zvepanze apa, unoshedzera kuti hengo. Asana munhu wamunhu kuchechi ashedzera kuti hengo paridzai futi. Vanoda kuenda. Sidzokoro kuti unoona next week manyanya. But kana tiri kuseru kumanje kuseru. Aiwa ka. Idaishamisa mazuva ataenda kubhawa. Fungu yekubhawa indirwadze wewe. All night inorwadza usiku urefu. Kubhawa. Taikumbirwa mtu ada kuchaira 8 years tichiri mukati. Taikumbira ikono inwa muri kono kwa shata chipuna tsukudai. Taikumbirwa. Apa kana iri all night kungopinda mbichano kunzwa kuti chini chano chinyanya haisi mosha kuna Yey. Chikamu chedu chatinoisawo kuna Mwari wacho, fraction yacho idiki. Ana master of ceremony life hopo. Mukadzi akanyima Jesu mvura patsime. Akatotaura one, ndera baba wani Jacob, rakacherera isu, even nezvipfuyo. Jesu ari Mwari, anonyimwa mvura, but mombe dzichinwa. Abuda pachana nderedu isusu vana vake, uya nezvipfuyo, and also cattle. Saka zvinoita kuti munhu arambe kunopa kuchechi. But azvino kuti hape. Kune kwaanopa. And iko vantu vanotodai kutora essence yandaka problem nayo. Ndakaona vanhu vapinda kubhedhi ramacheso, vabhadhara pagate. Akuridza mukati. Vaukanda imwe mari pastage futi. Mune akazona kuchechi kuchipiwa maroto. Chipo kaizvi chipo. Noti macheso akatrena chipo. Chaunodzokorora kumupa. Iwe usatoona n'anga ine mombe. Kuti mombe ndedzasekuru, kwete mweya unouya pana asekuru. Asekuru vacho iwawo. Mombe hadzipiwe zvisvikiro. Pazvinosvikira ndo panotora mombe. Ende hauna kana problem nazvo. Hakana mombe dzen'anga hai. Kutova n'anga kusvikirwa, but ari kusvikirwa nemombe. Simweya museno ukasvikira pano, wafana kutogoita mombe yacho.
Why teenager takaita master mu life? Yeah. Mukuru we mutambo aivapo agone kuperforma miracle iri kudiwa but respect yake ari kupiwa. Tine chinhu chatakaremekedza narotoziva kuti Mwari akasapindira isina kuremekedzana kweso hapana chinobuda. Kungwara kwakanaka but pane pasingashande kungwara. Beauty yakanaka uchioneka mushi pane pasina hange wesi beauty nenyaya dzayo. Ukaenda kumsoro unomtano kumsoro vanhu vakanaka vari ikoko ukavatarisa wotarisa timu iri mumba unoona vanhu vanga vakachinjana vepanze vari mukati vemukati vari panze iwo unoita kuti vanhu ava sei vari panze aumbokafunga ukavo discover even the devil are wicked kusvika palevel yekuti naye ari kudawo pfambi anotoda yakanaka ukati yekurora nepfambi yacho kwakudiwa beauty futi kubhawa wazona ukasanamata kubhawa kusatana kuda vanhu vakanaka futi ndakanzwa achitoudzana simbi yandinayo kwete mukadzi wandinayo simbi yanebhawa yakanaka beauty yakushanda futi kubhawa saka unoita mufakosha noruziva kwese ukasanamata Mwari apo ukatora imwe position ukaipa umwe master unoti master of ceremony anokudisappointa nekuti vanoshota wine yanoramba ari mumba but vanoenda kuna Jesu woti wine yapera. Kana muchiziva kuti wine ikapera Jesu anozvigona sei ari panze mukuru wemutambo chef wenyu ari mukati. Takapa respect kuzvinhu zvisirizvo tikanyima Mwari position yake. Saka imwe shortage yatiinayo haisi yekuti hatina kurongeka ndekuti takanyima rumbidzo iye mutsvene muridzi weupenyu. Saka inoita battle of kings. Ari kunzi master anongoramba ari mukati waini yashota asina kupiwa chigaro ichocho anokonzera kuti pave neimwe waini. Sanda ane mubvunzo kana Jesu azodai pane waini inodarika yekudhara anozoita master ndiani? Kana pakazoita parekodhi yekunzi kumuchato kwaningi kwakafamba so kana taakukoka uye nekupa vanhu position Jesu aizomupa position ipi kana vanzwa zvakaitika pamuchato uyu? Urati wataiti master unonotomudza rafu kuda munini kudhara ikoko taana Jesu mazuva ano. Zvekuti ikashota munongoramba muri mukati muperforme kana kuda ngosalutwa so tina Jesu mazuva ano. Respect yakapiwa Jesu pamuchato wapakana was the problem. That's why amai pavakadzokera kuvanhu vakasvika vachiti itai chero zvaataura kwete zvaataura chero kuti chero zvaataura kuti ndoda kuti mumupe respect palevel yekuti chero zvaataura ukaona mazviita mamuremekedza nokuti akataura zviri off topic hamuite but ukaona ataura zviri off topic muita murespekta ataura kudarika formula nokuti hakuna wine inogadzirwa nemvura. My ingredients acho 1 when 2 times mvura munopa mukuru wemutambo zvatopera. Dai tiripo isusu yokuti Mwari mbichanda igona kumukwenya kana kutuma vanhu kuti muudze mudhara hapana kushota water pashota wine not mvura but akaita ngari off topic. Saka uchiona dzimwe nguva parinoparidzwa unonzwa kunge Mwari wacho nyaya inotaurwa haisiriyo haina ine basa rako nekukambani kwenyu nesuicho kumhuri kwenyu unonzwa kuti ari kurova hake but hasi kubata nyaya yangu. Ndiwo usiri kubata nyaya yako munyaya yacho. Kune nyaya dzekuti chataurwa handiyo nyaya asi chisina kutaurwa. Maybe I'll give you anonzi madimikira kana kuti tsumo. Pataigara kumushawo kutomboishawa kunoitwa magarden. Gogo vairara vabika mapoto nekune boys tairara kukitchen kune mapoto. Vaiti vakadzoka usiku taakurara vaiti zvamurimi mogozoti vanyama. Vati kudi zvamurimi mogozodya. Nyaya yataurwa apa ndoyavasina kutaura. Vari kuti musadye ndozvazvinoreva zvataurwa zvamurimi mogozodya. Saka ukanzwa zvataurwa unoita mhosva. Wai kune nyaya dzekuti haufanirwe kunzwa unofanirwa kunzwisisa. Hallelujah. Pamuchakupa problem yekuti unonzwa but haunzwisise zvinenge zvichirehwa indava unozviziva izvi
munhu ukabvumburana naye akakuti Mwari ave newe unodi kuti arisive. Ingona kuti Mwari ave newe thank you. Unoshedza kuti unondidaro pari kunzi Mwari ave newe rati hausi kunzwa uri kunzwisisa kuti apa ndokutokeswa kwemhando yepamusoro. Ani munhu akatadzira munhu anoapologize sei kune dzimwe apologies usingagamuchire. Why? Because ukaona sorry yaane surname haisi sorry kwacho. Sorry chaicha inoita surname futi. Sorry, all right. Sorry. Ukaona ngeta kasene haisi. Ndiri kuzviitira kuti ufare but handisi kurevesa. Sorry is genuine. I am sorry. But sorry kwacho. Sorry, all right. Ukaona apfikerwa mukazita kumberi haisiriyo. Kurati haisi nyaya yekungonzwa, inyaya yekunzwisisa. Jesu pamuchato wepaKana anga ari panze ndiye akatoenderwa vanhu vakatutamvura vakapinda mumba mune mukuru wemutambo. Kurati kunorespectwa mumba mukuhaya table anonge atenderwa kupinda akangokokwa. Saka kupera kwewaini nekupefoma kwake kune chekuita nekudzorera position yake. Saka dzimwe nguva zvaMwari kwauri ipati time kana kuti unozviita unoshaa zvekuita. Ngasande munhu kuwadzana mazati agara kuwadzana ndaidarika so ndokubva kwenya umwe akanzwa tsisivereti chinda uyu kana uri mutauni anovaraidza manje unenge uchitovareirwa wena uchitoparidza kuti upenyu utransforme umwe wachitandara. Hanzi kunge washaa hako zvekuita vanomira ipapo unotandara. Why? Haana kuisa respect pashoko raMwari. Anoona kunge part and parcel of entertainment. Dzimwe nguva achitotoona kuti andoti vashaya zvekuita. Emwe munhu akamboti dai Mwari akuwanira nyasha akusimudza waenda kure. They believe in traveling. They believe in different things concerning the kingdom. Jesu akati pamaprofita ese akaberekwa nemukadzi hakuna anodarika Johani Mubhabhatidzi. Ukatarisa Johani haana miracle yaakaita uye firo yake inotopisa tsitsi. But pamarankings yemaprophets he is the greatest. Why? He introduced the people to Jesus. That's the greatest thing you can do in the kingdom. Hallelujah. To introduce people to Christ. Hallelujah. Yes. Ana Elijah wakaita zorova mabhonzo akamutsa vakafa. But Jesu auya anoti the greatest is John. Hallelujah. Aita great pakudii according to the understanding of the kingdom. Kuintroduce vanhu kuna Kristu, kuintroduce vanhu kuupenyu, kuitira vanhu miracle, kuvaitira zvemuupenyu, kwete kuvapa upenyu. Jesus is life. I am the way, the truth and the life. Kuwana Jesu, kuwana life, kuwana miracle, kuwana zvinhu zvemu-life, kwete life. Which means you can also make hell. Wakaporeswa pa crusade, very possible. Nokuti pane kuporeswa uye pane kuponeswa. Kuporeswa kuri earthly nokuti kudenga kurware munhu. Kuponeswa kuri internal nokuti kunokumekesa heaven. Saka John paakaintroduce vanhu kuti iro gwayana rinobvisa zvinhu zvenyika, he became the greatest. So somebody came to me and said, Baba unamato wangu, you have been on this place for a long time. Dai Mwari akusimudzai. Maona ma-platform maombe. People they think that watoenda. Denda muswati nenda wene passport. The old one ndamuvira kudai so. Nyika dzaiona nendege dzaiona imo. Zvinto zvema-airport. Akati saka uchiri kudai baba to win souls. Hallelujah. Hakuna nyika kana kuchanda haisi nyaya kana. As long as I want one soul inoda Kristu, I'm happy. Israel takaenda tikapira but tichibva ikoko I'm back here. Tivhunduke izvozvo. Why? The greatest chakadyarwa naMwari mandiri is to win souls. Hey platform, dai Mwari akuwanira nyasha masumudzwa madii right now. Somebody can be shouting. Hey, uchiri kuei baba. Nezvi zvatakanzwa zvakaitika izvi. Thank God kune zvakaitika. Vandoda kuti mumwe munhu azive kuti Mwari anomuda uye akamucherechesa. Hallelujah. That makes me more happy. Izvo zvinofadza, yes. But nyanya ndifadza kuraramira Kristu. Yes.
Yes. Yes. Kuna nyika inondivhundutsa kuenda taenda kwese kwanofunza kuti akuendeki totoenda tichitobva panapa tichidzoka futi pano hatichavhunduka ndege hatichavhunduka hoteo svika munhu agamuchira Jesu atendeuka I'm happy. Yes. Because munhu anouya kuti dai Mwari akuonenyasha baba Mwari akusumudza vanofanira nambosumuka munhu anoti kana uri muvhangeri Mwari akakuwanira nyasha unograduata woita apostle. No. Some are teachers, some are evangelists, some are apostles. My ranks, my gifts are in the kingdom. Very possible. So I don't know that the Bongi died an evangelist. Or move to wait a church, wait a big platform. No. That's what I pursue. Amara kumsunza baba, mfano kwenda kule. Tutori kule jeshi. Tori kure, so do sanga ne suma street no vunduka. Yo mlo ndio barota. Sanga misko. Snoira moto 2025 new one. Ndio paga. Ya kuvura ma plastic daiso. But I ndetse kumira kuna kupanza Kristo. Never. Kana unoko notona na mbazi kana murenge tichiparidza. Azvini chinje. Bando doti shoko ra Mwari risvike kuvanhu. That's my calling. You know why I'm going that way? Vanyada tubate pakana paketa problem one position na respect Jesu anga anyimwa akashandisirwa request wine yapera vanhu vapererwa ne wine kana kumbaudza vanhu kuti hama dzangu mrasi pana patina Jesu ndiye Mwari wedu kutora mwe chef bakuisa mumba ndobvanzi ndiye mukuru wemutambo master of ceremony wine payakapera vakuenda panze kodzokeraika muna chef mukatu uchef pane paunogumira ukashaiwa Mwari renki yako kungwara kwako kune dzimwe nyaya dzinongoda the hand of God. No matter how intelligent you are, how connected you are. But andiri kuLondon vanhu vaiuya pahotel pataigara vachida kunamatirwa ndakatoshamisa kuti vamwe vane nhamo dzinenge dzekuno ndati kuenda ikoko hakunyanyoshamisa Satani wacho avhunduke kuti munhu ane visa musiyei unorohwa muvhisa imomo munhu anoita nhamo yekuno kwariko. Oza mari kwesha urifana unzwa kwa Afrika wozi kunonetsa mabasa Mwari kunishaira ikoko mutara kulanda anonopidani kaenda undonoshanda anoshaika futi ikoko saka ndamatira vanhu kuda mabasa kuLondon kwete kuAfrica. Jesu ukamunyima position yake ukati kuenda overseas ndiye master of ceremony ndo pane breakthrough you'll be surprised madimoni avhunduke kutravela akana avhunduke kutravela kuti pese paunoshwira kana kuenda kunze iti Mwari enda ineni. Hallelujah. Pese paunoshwira nyangwe kuroorwa kana imwe breakthrough iti Mwari va ineni. Yes. Kune nhamo dzinonetsa uri bachura kana waroora kana kuroorwa Satani apete maoko kuti musiyai abreka kuno kwenyu anonetsa kumarriage kuti ngarohwe ikoko sorota we enjoy unoenjoy unaita life yeshirikadzi uri pamurume zvinoita vamwe ukakuona unodemba kutsaka kuroorwa hakuna dhiri iko kuine dhiri but vatora pasiripo example yacho master of ceremony anga ari mumba wine ndokubva yapera havada kuenda kuti ashef tine wine yapera vakaziva kuti kurispektana kwedu sevanhu iyi nyaya inoda Mwari. Vakuru mulife une machallenges ekuti ukashaiwa Mwari muupenyu hwako vanhu vaungavimbana nezvaunotrasta zvese hazvishande. Namani aiva mukuru wemasoja asi Bhaibheri ndobva rati aiva nemaperembudzi lepros mukamaflashi imomo munyembe idzodzo vanhu vachisaluta mukuru achinokwenyera kuseri. Life ine kona inokuembarasa ukashaiwa Mwari. Ndakaona muCovid kune madoctors vamwe aitofawo turatomhanyira ipo kutosvika atofawo. Life ine imwe stage yainosvika painokuratidza kuti ukashaiwa Mwari kungwara kurongeka kushande. Because my connections handinawo so pane chinhu chinobuda mai manje. The devil is not worried nema connections. He's worried kana una Kristu mulife mako. Munhu anogona kufamba nemabodyguard anomuchengetedza but cancer inopinda.
tenza ili stubborn ina basa ne mandi banu site mako ndoza mkura kuwana futi kwa mana vane level raure kuchengeta basa chengetwa na Mwari kuneta ma problems une security yakanaka muchato wepakana chavakangotadza bedzi kungoita Jesu one of the guests chete vamwe shasha ndo vakuru vemutambo ndobva vaiswa mumba Jesu padzi waini yapera ndobva vakati akomana hatina kumisa mushe zvidhori zvedu apa vari panze ndo vakuru vemukati chaimo vari mukati umu kungopana nyembe nemapozisheni iyi nyaya yakuda munana nokuti yato emergency ndokuenda kuna Jesu ndokubva apindura haana kupindura zvinopa vanhu wine Mary ndiye akabata revelation yakaita kuti pave newine mukadzi uneineni nguva yangu haisati yakwana ndozvakataura Jesu Mary haana kuenda kuwani nguva yake haisati yakwana munei naye ndotanoti kunonzi kuparidza kutaura pfungwa yaMwari panyaya yataurwa kwete kunotaura zvataurwa nokuti nzwa tikavhura bhaibheri pano ndikapedza kuverenga chinoita kuti urambe wakamira chii ndapedza kuverenga kuda kunzwa zvasina kuverenga kana uchida zvakanyorwa dai wotoendaka tapaverenga saka uri kumirirei ndaverenga uda kunzwa zvisina kunyorwa why that's the mind of God iri hidden pamessage iripo Mary haana kuripita kuti ati nguva isati yakwana ngoma mujuma nguva isati yakwana ari kuti muneineni nhai mai nguva isati yakwana Mary haana kutaura izvozvo akazonzwa isati wedzere kana kutapudza apa tatotaura tosangana next week atiwedzere kana kutapudza kuinterpreta hakusi kuwedzera kana kutapudza kuexpanda zviripo kuti zvichigamuchirika ndanzwa vamwe zvavafundisa vanowanza nyaya chimira ndikuudze bhaibheri ratoparidza inyaya ivo vatiri kuparidza vanga vasingaverenge bhaibheri zvavaita ndo bhaibheri Abraham akabva pakaenda apa ndo bhaibheri racho Abraham anga asingavhure bhaibheri madhiri ese aita kuti aenda ukati asi mukadzi wangu ndotori bhaibheri isu toramba takamira pashoko ende takati vanhu vai vari dangerous isu hatibude tinonyatsodhira nemagwaro zvarinoreva ndo zvatinoita ukaona uchiita zvirimo une half truth complete truth kuziva zvaunofanirwa kuita kubva pane zvirimo nokuti zvimwe zvirimo zvacho ndikupa example Lord akarara nevana vake vasikana iwe nevako hausati zvirimo mucharara rini tsanga handi munoita zvirimusauberezi hamuwedzere kana kutapudza apa David wakauraya Uriya akatora mukadzi waUriya iwewe hausati wauraya unoita zvirimo saka rizoti must rightly divide the word rightly divide the word kudivide kwete kurirasa kugona kuri plaza mushemushe nokuti nzwa mubhaibheri hamuna munhu angane foni hamuna munhu angane mota wese anga ari rich angane madhongi nengamera kana uchida blessing yemubhaibheri unofanira kuita madhongo ako you must not believe God for a car Job anga asina car Solomon anga asina car kana phone you will believe God for a car if he in a car unofamba netsongo kuita zvekutamba yako ino munhu yemadhongi chete so pakuda interpretation mulife yatoday unoziva kuti Jesu paakauya ndofamba panyika achiporesa vanhu haana kubvira aporesa munhu HIV kwete kuti anga asina power yanga isiko mune munhu akaporeswa HIV nebhaibheri hamuna saka taakuda simba raKristu rinodhila nematambudziko atoday give us today our daily bread hatidi chanezuro tipei chanhasi chiri fresh chinotipa energy yatoday chanezuro hachiite muna today kwanza wakomana chanondishamisa ngovhura vhesi 1 nyaya ndomaitiraita manje Jesu aitotaura zvekumunda paconference hombe aiti mukushi wakakusha mbeu agriculture baba muchechi Yesu anga asingarova zvengirozi airova zvekumunda mukushi akakusha mbeu imwe ikaenda padombo imwe ikaenda paruvari ane nzira dzekunzwa nganzi sevisi yapera marova neagriculture baba
Unatoona kuti muchida ana kudanwa. Apana kana pari kurova muchinji. A great teacher or a good teacher is somebody who understands the level yevanhu vari kudzidzisa kuti vagone kunzwa zvaari kutaura. Saka uchiona kuprimary kana muchiita maths grade 1 grade 2 havanyanzowanza madigits, vanowedzera vanoti 3 sweets plus 3 sweets. Maths hasi masweet. Uya palevel ratsano watiri kudhila nawo vanzwe kunakirwa munyaya yakaoma. Maths akaoma vasikasiwa masweet nemaorange ndokutara. Why age iri kudirwa nayo ukazomati waita certain level zvinosiyana. So I'm not moved. Mwari akashandisa munhu in a certain dimension even asina kushandisa inini. And anofanira kumanya kuti hasi Mwari oshoko aridaro. Jesu John chapter 9 akapfira matepa asakakanya ivi akaisa kumeso ebofu rikaona. Dai zvisina kunyorwa ndopfira ndodira munhu haufa. Ndozonoti vakomana rakatiturikai maoko pane vanorwara. Uya utoitawo kushipira kumeso. Prophet vemate. Prophet vemate. Mwari zvaada kuti zviitike panguva iyoyo ndo zvinofanira kunge zvichiitika. Last book raJohn, pamagospels, the last book of John, rinoti minana yese yakaitwa naJesu haina kukwanisa kunyorwa. Noti dai yakanyorwa hakuna bhuku raigona kukonteina zvaakaita. Saka mubhaibheri mune dzimwe nyaya dzisina kupinda dzaifanirwa kupinda dzakarohwa nespace but dziriko. Saka panogona kutoitwa chinhu nemunhu nhasi mota hachimo chingakudaro chiri chezvimwe zvakaitwa zvisina kunyoreka nekuda kwespace. Unofanira kuita bhaibheri zvezoita zvinyowani. Zvaada iye Mwari ndoumwari hwacho ndokutonamata kwacho. So pakana pane problem 1 yekumunyima position yake but yekungomukokawo just as an ordinary guest. And Jesus was there but there was a master of ceremony inside. Wine payakapera zvamaster che kuna Jesu. Wine yapera komunotaurirai maguest munodi kuudza vakuru vemutambo vari kuunderstanda position level yaJesu kuti is greater than munhu watamba position. But kana muchiziziva mazviitirei inature yevanhu kurespecta zvinhu zvavo wonyima Mwari position nenguva yake. Church to you in time. Church to you inguva yekuti washaya zvekuita. Church to you haisi lifestyle. Kunamata kwauri part time, kuwaila time. Kuingoita kuti nyaya dzako dziko ungonzoonekwa unopinda. Dedication yako iri low. Kwauri much dedicated. Unokuziva. Unokuziva unonzwa moyo wako kuti yes, unokuziva. Iye kunamata ndeyekuti zvaoma kauda uchitsenzwa sabato dakamunamato. Zatakamboenda kumakuwa kwaivigwa munhu. So tapedza kuita prayer munhu ari kuigwa panext paivigwawo timu rezvigure. Ndokubva vazoya vachikumbira patiri zvanzi takumbira mufundisi wenyu vachitirawo kamunamato. Kwete munamato, kamunamato. Zvigure zvakasvika pano nongomataridza but mwoda anonyura pada kamunamato. Zvigure. Ukabva wakakwenya anozi kamunamato unoda kuperekedza shasha. Hoye kunamata munotoiziva vakaishayira nguva. Yeti zvatakuwanira nguva ndozvinotikuwadza. Saka mhino inature yemunhu kana kusaziva here kwaanoswera nezvinhu zvaanoinvesta achiisa time mazviri tiri kuita zvinhu izvo zvinomukuwadza. Wakaipa chaakagona kuadvertisa kana kuti kumaketa maproblems in a better way to an extent yekuti unosvira kuva neyako problem. Yaka advert yedoro haitwe nemunhu akadhakwa asi doro rinodhaka. Sei vasingamirira kuti udhakwe vanyatsoadvertisa kuti ona marowero waitwa naro. Havadi kuti uone kurova kwarinoita. Vada kuti uone marowero auchariita. Saka kunongopinda vanhu vari sober korova masuti vari po5 on the big 5. Ukatora lion yako ukati kana black label what ka ukatika ona full richisumuka so that calling black label. Haipereri panyaya iyi. Ukaziva kwainonoperera chako chako haudi kuona futi. Utadza kucrossa road wakarohwa naro vanotikuwadza varuma. So they know how to market problems. Maproblems anomarketwa in a way yekuti unosvira kuva neyako.
dambudziko rinomaketwa ine wewe utonzwa ndiri kuruza itamenda kugaona baba ukaona mfambi nezvino zvakanyorwa kumadziro zvimaposta se stick to one partner unoona mafanisa simbi dzese and anomaketa chipfuwa chotoa chipfuwa ndechebaba Abraham motoparidza kuti siya unashuwa. The devil knows how to market problems. Yeah. Mukaka ukanaka pautano hwako unogeza mapapu. Fodya inouraya mapapu hande kuadvert and hande kumasales. Fodya inotengwa darika mukaka. Nemakwadziro aya iwo achitonyora futi. Satani asingabva kugraduate usatani wacho. Zvokuti hakuvanzire andonyora pachipepa chefodya chii. Hamu food to help. Wototenga hamu yako. And got 20 hamu. And I was on the china. Upon thinking in shut up. Once I know paper chefodya zviri enough kuita kuti usaifarire. Hamuna mavitamins arimo, munectar, nicotine. Obvanyora kuti harmful to health. Oh, and the page 20. Sachikura pachishandika. Anoenda kuchipatara kwanorambidzwa fodya. Wozotambira doctor dzimwe akakurambidza. Vanenge ari mukona neyako. Akachashanda chikoro the devil is so wicked. Makudikana sei akatora chikoro akachita master of ceremony. Madimoni akatanga kuseka. Utomboda zvechikoro usingade munai. Unoita benzi rakafunda tinokura nenicotine. The devil is so wicked. I know advertise my problems in the smart Garden Raiden. The advert was so bad. God was not understanding. He created them in his own likeness and image. Boy, advert, not Munofanana, Imagafanana. Now you have a taste of knowledge. Mukaji, Gamarano, Munofanana. Magato Siba Magafanana. Saga Munani, Diakut, Garoni Magafanana, Gudara. What about the problems? Never going to watch Kuwa and the Peter. Tagati Gudara. But not Zinga Muka Munda, Vaskere Munda. Nobody Muka, if you get a moon, the battle of mind. You know, God's in what you moon. Say why I know over a snake. Sagano gets it up there. At the pin. At the thing, but not thinking. I think when you put I shall and things have been there. Sagango Mirabudai. Left for it thinking a shiri. You know, it was out Achabuda Chapin. Later Pumba Habude. So the Pagawaya can buy Samaj and if I get it double up a shiri. I know you also buried out in Mugona to say good guys. Double deliver in us, the payment 20, Mugama 20, Much of another shade. What don't you want to watch Chamina? If I hope you will be around, I hope you have got you in the money. Vanuangu Para and Pishawa. Vano Chengeta, Angapa Musha, Vasungeta Bumbo, Kanakutima Manenga. You don't see any more qualities, eh? I could not know. You know that I say Bruga 3 kilometers. You hanga say Bruga 3. That's how you reside. I got transfer from time of ignorance. Psycho Varika. I got to worry myself. No budget in 1 year. Chagaku Fumamira and Ochinokupa potential on the Peter Quest. But what are you walk up environment in Africa on that level? You want to show it as Mafungira, Mafungira Marine Queen. You want to show no conscience as you caution. In young is no question when you environment you can create a value, but it's not value. Uno you want to never go show. Uno here I can get a chance to go town. I got one of my 4x4. I'm going to come some show. When's come show? 1 feet was on a 495 like America. They got on no wonder. I got like exposure. Environment, you don't see the value, it's not value. Napura mind my present. Baba didn't go on a drive or tractor man, right? I such enough power. When I got about to I do my graft.
Enda driver usikwani wakati zokuti unotokaenda hapo pa limelight pande ikoko ukazongobva ikoko uya kuno unomutuka driver truck kana vanhu vandandwisira nguva exposure. Mwari adakutana naAbhurahamu bambo muti buda mutende, Mwari muna hanzwe here ari mutende, zvanzi buda mutende abuda, tarisa mudenga one nyeredzi ndozvichaitawo vana vako. Mwari vanoda kumbotaura newe une exposure because kana uri mutende wakavharika reasoning yako iri poor. Munhu ane mari ukamuitira basa akada kukunyima mari anobvunza iwewe kuti unoda mari wanja unoti yakawanda iwe hainambowanda ilevho yenhamo yauinayo ukazwa kuti waya unovhunduka kuti handipewe 20 ona yatikupa 50 but ane moyo wakanaka aiwa akatooma moyo isaka zvinhu zvaunokoshesayo mari yaunovhunduka iwewe haivhundisawo moyo wako. Saka akada kukuomesera anokubvunza iwewe ukagara kuti waita ungade mari kuti haako ndanyanyoitei baba ndinonyese acheka kuzozareka ndikupe 20 uri hapa ane moyo wakanaka akaoma moyo saka akubvunza. He knows mindset munhu ari poor kuti anodespecta zvinhu useless. Indaiti culture kudhara kana makudya sadza munombera maoko kana makunhonga nyama muombera futi. Why twice? Saka nyama yanga ine respect yayo haingonhongwa haibatanidzwe nesadza ndoda kuoperwa paine inaimboti culture ipoverty ende maiti mukadya utange nekuinhonga unongoti chovhei akakura panguva yangu ende ine order kuti mukuru ndiandakaita sei kuti mufana akatanga kunhonga hondo yachaipera taane exposure taakudya muplate yake yako nizoti asaka apata nyaya Nomenyama. so my time is done. But the master of ceremonial life mako ndiani mpuka nokuti Jesu munomisa panze mukuru wemutambo mumisa mumba waini kapera maudza wepanze madikudza ari mumba munotozviziva kuti Jesu anozvigona zvinotadzwa neshasha saka mamupirei chigaro muchinima Jesu chigaro. Vanhu vanopa nguva trust nefaith mavari vanhuwo zvavo vanotokudikanawo kuti uwane nguva yekunamata Mwari hahipo. Kune vanhu vanoita pesu, une mitambo yaunoita pesu, maziro aunoita bhora hatikuti bhora rakaipa but mamaziro acho munomaniziwa bhora kwete nemuno chete nekunze mari yakatengwa munhu mapuriro akaita pamwe paakambogwesa imwe meter drive iwausugoisa zvakanaka kusapota zvinoitwa nevamwe zvakanaka kuitawo zvako zvinodawo kusapota. Hallelujah. Fungwa munhu ari kwati uku kuti ambouya kwako haufa unoziva kuti atambise nguva chikani because hauna zvaunoita muupenyu. Sapota inopinda muground nengoma yomwedzi ndiwe ende wabhadhara futi uyo anobhadhara wabuda shoma wapiwa mari yako iwo wabuda uchiti kuti hawina kwete vahwina tahwina uona uchibatanidzira kuwina kwausi kuwina pane problem. Shona kana kwati vahwina inokubatsira kuti nini undofanira kuwinawo but ukati tahwina wazvikwata tachiti munhu akakuti zviri sei usati zvakaoma hautimirira usambasada unoti ndakaomerwa. Kuzvipersonalize kunokubatsira kuti unide improvement. Zvakaoma baba zvakaoma nyika dzino mabasa ari kunetsa ndakati is half truth handa kuti kunyepa it's half truth kachokwadi karimo but haisi complete. Why? Because kune mabasa ofuti ndakaona newspaper kaya kuchiredzo kuri kuti waengineer kutriangle tonga harlots sugar saka wati mabasa ari kunetsa half truth unoti kuti type yangu anonetsa koza unara unogona wakatomirira ungopindawo chete rese rongodzwa muzee kunzi wapanga kuti akadada kuita interview itori problem. Life inoda kuti umboimprove pachako inongoda kuti umbotsvaka kuti ndiri kuitei. We believe in miracles guys, that's true, but the God of miracles is the God of principles. Chakaita kuti iye he became flesh kuti atifire pamuchinjikwa iprinciple yedeath spirit haife saka kuti agone kutifira he must become flesh man to die. Saka kune zvinotodimanda formula
iri tangible than iri spiritual. Ari Mwari haana kutifira saMwari, atava munhu kuti atifire muMwari wacho. He became man. Akadi kuti hazvina basa unoita zvenyama kudi nokuenda ndiri mweya uende pamchinjiro. So kune ma-issues, we are not heavenly minded to be earthly useless. Kune ma-issues are not demand knowledge in the natural. You must know what to do. So not nyama ichaora, but say uchigeza, understanding. Haina kunzi iore se ichaora waka. Kuri mpenyu hygiene inodiwa, iwa mnargo kunodiwa. Audi stiwa kudenga zogezo nebasa ivesi ifi notigezai. Kana vesi ikashayika notoora cheka. Kwadi mavesa. Mind yakapewa munhu naMwari itori gift. Zvimwe zvinhu hazvidi prayer, zvinoda thinking. Kufunga chaiko kunosorovha dzimwe nhamo dzine vanhu. Besides kubatwa musoro. Vanoda batwa mukati memusoro dzidonze mushi. Muzive mhepo dziri kwenu, vanhu kwedu vanobata-bata. Zvokubata-bata ndazvinzwa, iwe uchibatawo uchiite. Unoti unobata, iwe unobatwa-bata. Unosumuka use. Ende vamwe vacho kuroiwa huna ukatoroiwa ndarika stage youri. Apa challenge iripo ndezekuti hausi kuronga zvinhu zvako mushi. Do you know kuti kubhora munogona kutamba neimwe timu ikakunda ine kuti inogona kudarika. Pamwe pacho munokundwa nekuti mazvigoesa. Konoita inogona. Kuzvigoesa zvina kuti timu inogona zvoita munorongeka. Saka trophy inoenda nekusarongeka, kwete nekusagona. Timu isingagona inogona kuinda mukazvigoesa. Saka pamwe pacho life yako usitori kugoeswa. Uri kutunira. Andisati mari yangu ndikaibata inofamba sei, iwe ukaibata unoenda kupi? Kwauri kuenda ndokwa inopereka, imbogara uone. Hapana chikamu ukaibata chikamu uone. Wadani pamweisa muhongo unorara wakutinoi. Panga panorwadza. Ine mari muhongo. Ndoti aiwa. Ndosvika muchegu tinimuona boys. Azati discipline inonyatsooneka when you have what it takes but you choose to be disciplined. Kuzvibata kunonyatsooneka kana zvikwanisiro zviripo wosarudza kuzvibata. Haina nda problem, ina handifambi nogara ndiri padheni. Ukawana fuel full tank unofamba. Uyu mchindano akaita small sa life so. Baba kuye kunobviswa rent, notengerwa kunhu chikafu. Zvikwanisiro zvikavako. Ndaitara musi ndikati munzwa munhu akuti kana mari yako manje. Kwedu isurudziro kwedu nderebarikwa. Izvezvi kune ndimabarika kwenye unobasa nazvo. Ita mari uone. Unotoziva kuti mai kuti ndozvekwedu izvi. Unoziva tiri mandau saka kwedu chioro. Tsanipisa mamusiri mundau era. Yakubatika mari akuziva rudzi rwake chairo. Ende ndozvinoitwa kwawanozviziva. Kuti kwedu kwabarika haisi nyaya because ana sekuru vangu vanga vanaro, muzara wangu futi anga anaro. Kota muchovhera indiri one dziya yanga isipo. Saka discipline inooneka zvikwanisiro zvako and you chose to be disciplined. Saka tona kuridza futi, training yekuridza futi haidi 2 days. 1 hour unodzidziswa kuridza. Kuridza futi hakutore 3 hours, 1 hour. But say training yearmy ichida kana 6 months. Hakusi kutraina kuridza futi. Kupiwa discipline nokuti chauchabata. Number 1 chinopedza upenyu hwevanhu uye nehwako. Ungokanyi wambichana so. Andinozorora unofa. Inoda discipline nokuti futi inouraya vanhu newe. Haiurayiwa kutoti kana kuno. Saka 6 months then ndizokisa discipline muupenyu hwako. Utakura jecha so. Haisi nyaya futi tsana. Kuita uzive kuti chini chachina kumbira musha. Chimwe chinhu chiri more dangerous in life imari. Mari inogona kudarika nhamo. Mari ikauya pauri inogona kukuraya fast. Nhamo zvari kuita kunonoka. Mari ukanyatsoibata chacho. Full tank waisa. Andizoti unoguma uri kupi. Unani uchiitei. Ende rafa inonoka kubuda. Ibaba rafu nayo inotsimbirwa nenhamo. Amweni vanoudza kuti chema ukasatika munhu ubatsirika sei. Paunochemera Mwari arikupofadza zvinhu zvaita mushe. Chemera kuti mukuru wopofadzwa kwacho Mwari rambai muine. Breakthrough inogona kutova breakdown kana usina discipline.
Marriage yako dzimunguwa yachengetwa nelevu yekuwana kwenyu. Zvikanyatsotamba mushamushi. Unozochinja zvese kusvika pamunhu. Unoti mai moza ukaroya haisi quality man. Unosangana netype yako chaichai. Ipapa uri kuiona from afar. Pamwe veda wabhata hatsikwanisa kusvika ipapo. Muchato wemakana waita challenge 1. Kune sheshi yapinzwa mumba ikagara pachigaro chakanaka ikanzi mukuru wemutambo. Jesu ari panze apa angokokwawo. Jesus was also invited, not honored. Waini yapera ndobva vakaziva kuti zvigaro tikungopanana iyi yakaipa inoda mudhara ari panze. Saka Jesu haana kukasika kuita miracle. Ari kudhimanda position yake. Muna ineni nguva yangu yasati yakwana, nguva yeiko nyaya iripo ndeyekuti uyu pamberi paanoenda kuvanhu obva titai zvaanotaura kwete respect him kusvika palevel kuti chero chaataura mukachiteerera zvamuri kuda zvinoita. Dai Mwari atiwandira nyasha. Zvinhu zvawakanyanya value ukasubstituta value yaMwari. Mwari haapo kukubatsira, Mwari aripo kunamatwa nokuti ndiye mubatsiri. Oda yacho ndofunga wakaipesanisa kudai. Hatiuye kuzonamata kuti Mwari atibatsire nyangwe achibatsira vanhu kana vanamata. Tinouya kuzomunamata nokuti akakodzera uye akafanira kupiwa chigaro chake nokuti ndiye Mwari. Nhamo ngaikuwane wina Mwari. Kwete kuita Mwari wekukoka nokuti paita nhamo. No difference nemukadzi mumba nechifeve panze. Vese vakadzi. But approach dzako dzinosiyana. Why? Mumani position akatora mumako akava mainingi mumba. Uyu hasi mainingi ndimai kunana ningi. Saka usvika kuti hazvari mai rega funge bhageti mwedzi uno. Hatorwa naizvozvo. Uyu haudzwa kuti I love you wepanzoro. Anonzi toita sei? Asa mwembeko. Mwari kuvhuruka. Avapfingwe. Watomvimba nozoti munyowani. Mukadzi yes, but akazvibvisa palevel yekupfingwa nekurespectwa. Hakunzi makadii. Chifeva hachinzi makadii. Wadii. Toita sei? Yatopera. Mukadzi anenge mukadzi ari mumba, but wemumba ane position yaakatora. Saka Mwari ukamupa position haupariti sechifeve. Chifeve chinokuofa zvaunopiwa nemukadzi mumba, but hamugoni kutaura dzimwe nyaya nekuronga zvimwe zvinhu, nyangwe achigona kuzviita zvinoitwa kumba. Ukatoona wakutotaura naye dzekumba ari panze, ndiwo watoone bwenzi panze. Nokuti chifeve chakutoziva sabhuku kumusha kwenyu, uchiri right here. Nobva kwakazangarari, kune basa rei, endai kuzero. Chief chiweshe futi pachifeve. Murari medu na chief ndi chief chiweshe. Zvine basa rei. Mupe mari yake mende kusero. Uyu arakurarama semupa. Haidi respect zvimwe zvezvo zvaunotaura izvi. Ende ukatoona waenda ikoko, same team about thinking. Uyu haudzwe kuoma kwezvinhu. Ukaona wakutaura kuoma kwezvinhu mumba. Tinadzimai zvinhu zvakaoma ngatirongei musha. Ukangoenda panze ukati zvinhu zvakaoma nokuti wadi uri kudei. Furira. Pamwe wakuwane mari vachauya. Position yamadhamu yakasiyana neposition yechifeve. Nyangwe vese vachiofa zvakafanana. Yaunoda mumba unogona kuiwana panze, but seuchizoda kumba gari panze. Une zvawakaisa value ava ndaamai. So Mwari hafaniri kuopereta sechifeve waunosangana naye kana waakuda kubatsirika. Nokuti kune n'anga futi dzaakutobatsirawo. But Mwari ukamunamata ukamupa position yake, pamwe pacho haukumbire kuitirwa, unokodzera kuitirwa nokuti uri mwana waMwari uye Mwari vakatendeka. Ngati prayer kunyengetedza Mwari. Chikanazoita shona yacho kunyengetera kwete kunyengetedza. Why? Because God is good all the time. All the time God is good. Haite mushe nokuti wanyengetera. Agara ari right.
Saka master of ceremony wamakaisa mumba atakubuditswa. Was wine yashaika pano. Tiri chop chop. And it takes time to have the best wine. But what you know, see, I think that nguwa are good all the time. Did Jesus want to say Hallelujah. Yeah. Tawaka manya pants, I see a dollar. Wine yapera. Oh, wine yapera. Oh, she for him got to Malfa. I was all day. Saka Jesus manch. Mugo pulva uti ni mwari udariga shashari mkatu. Agati ndara kuti mimi mkatu tamvura. Uno nuisari mkatu. Tanzania no shiti chef mbomuluisa mvura. Paakanwa. Zanzi mvura ndokuva yashanduka kuwa wine. Lota wana kututa wine vakatuta mvura. Uyu paakanwa ndo paakanwa change. Problem yako, don't want to be a partaker of the things of God. You want change first, not to have obedience for things to change. Shika zvinhu zvaita. Oza munhu wese akaziva outcome yechinhu anoshingira kuchiita. Saka Mwari ane tsika yekuti haakuratidza the outcome. Unopinda nenyaya dzekuti unofunga kuti Mwari wacho haasi involved and hapana chinobuda. Why? Because faith is the evidence of things not seen. But haakupe evidence iri seen. Because ukangoona evidence inooneka hauregere kuita. But akakunyima evidence inooneka ungori trust maari unochibata. People hear me very well. Pakana paketa problem, battle of the kings. King of kings na master of ceremony. Tino zvinhu zvatapanguva nekuremekedza muupenyu. But kune nyaya dzekuti zvataremekedza nekupanguva hazvigona kugadzisa situation iripo. Tine zvataremekedza tikakoshesa. But kune imwe nyaya yekuti Mwari vakaisa ruoko rwavo chinhu hachikude zvakanaka ichi. Sautona munhu akafa dhokuta anongoti Mwari vaita kuda kwavo. Kwe wadi kuita kwako. Ndino wakatofundira uri professional doctor. Ozati kwangu kunosarenda mukuita kwa Jehovah. I've got my own doctor. I've got my own lawyer. Lawyer paanonetsera ndahamba manje. Anokumirira mukoti. Sentence yako taurwa. Pano ukati 2 years. You are utendera kuti take my lawyer. Unoenda iwewe. Speak to my lawyer, then they take you. Futi. Ndakutati kumirirana kwacho nekuti anomboendawo. Anodzokera kumba kwake kwenda iwewe. Unoenda una lawyer wako. Unozi achinomwera kuti tairerutsa uchinorupika fonza tairerutsa. Inoreruka ndichienda. Kana ndomunhu ka. Advocate wandinoziva anofira dzako ndiJesu. Ini handikwanise kufira nyaya yako. Ini ndinokuparidzira akakufira. Handisiri. Ini handikona kufira wewe chokwadi chacho. Ndine mhuri. Ndine gerere vana vangu Shwanza ndakafira wewe kana ndiwo zvako. Aiwa ka. Shwama ndokufira inini manje. Ndakatufira. My pastor, my prophet, pani pavanogumira. You need your own Jesus. Hallelujah. Harambari Mwari wa Abrahama. Kana Isaka auya ngaiti wa Isaka. Kana Jacob auya ngaiti wa Jacob. Kana Moses auya ndi Mwari wa Moses. Kuna kushare Mwari famba na vanhu wa Mwari. Hatunofamba nawo munhu wa Mwari timu ravo tinofamba nawo. Ndakati danger yekufamba nemunhu wa Mwari usingafambe na Mwari. I'll give you an example. Madhimoni akadzingwa muna region akakumbira kuenda munguruve dzanga dzichifura dziri pedyo. Madhimoni ane system yekurowa to the nearest. Akangodzingwa uchifamba naprofeti anopinda pane iwewe hauna Mwari una profeti. Anorowa to the nearest. So achonati kuoma moyo kuona unofamba navanhu vaMwari hakuna umwari. Vane exposed pakumadhimoni havasina strength to cover. Madhimoni akati kuti hatozotsvaga kokuenda. Ari kutarisa kuti pane nguruve dziripa. Nguruve chii? Mhuka inotambira kumadhanga. Saka wese kutambira muzvinhu zvake but achiteera munhu waMwari munorowa to the nearest. Chato wepakana mune mukuru airemekedzwa but haana chaakaperforma. Unoona tiri kurespecta. It's good kuremekedzana sevanhu. But remekedzo rinokura repamusoro kupa Mwari wacho. Why? Because vanokundikanawo vanhu ava.
Yeah. Ama tangu mkayakumba kwangu marriage ndinokukanselai but yangu futi inombonetsawo and unokono totaranya eri kutonetsa mangu futi and azvito ndikuudza kuti ngoma ndiyo ndinongota tichanamata munhu washi takadzvanyiwa tese ndakumura kuti utsvage Mwari usatsvage vanhu kozi vanhu vane nyaya dzavo hakuna superhuman usanyeperwa noga tiri musezeri yaunozvinzwisisa ndingakaipa uzoti wo waipa hazviriko ndinoipawo waipa tinongedzera pesa unotoipawo futi kwadi ungoparidza Kristu akatinakira tese ndingakadai mangwana naiye aipa kuti hazviriko toregererwa nesuwo taitoregererwa ipopayapa vanenge vanhu vakabata mukadzi achiita ufeve andinozati ufeve waitwe nemunhu wani vane gemu yekusvotora wawakamaka woregerera wavanofarira munyaya 1 hazvinoti vamwe vasingatukwa havana zvakaipa zvavari kuita kunongosvotorwa wakamakwa ninganomba vamwe vari kutobawo but havataurwe zvavo vanongosvotora mukadzi osiya murume Jesu haana kuramba kuti vakande matombo Jesu ane wisdom dzinotyisa haarambe zvamunoda munosiya mega kutama akanyora zoti akanyorei ndokubva mashoko kuti asati atadza ngaatange kukanda uri kukanda tichiri kukanda tidangoisa odha yemakandiro vasati vatadza vanofanira kumberi okanda saka anga ari kumberi akazva ndakatadza ndokubva kumashure komumwe uyo achinoenda pamberi unozoti neno unodzokera kumashure newo munodzoka mega pane pachimwe kuti pamberi paenda asati atadza munosvika kutaura ozi ndikangobisa pamberi unozoti kubasa wakaba futi obva waenda kuseri awaisa pamberi ane madhiri akaita ubva munodzokera Jesu haarambidza kukanda munosiya mega why anoshandisa wisdom anakambobvunza vaishe muri kuti muchadzoka munodzoka rini ndokubva ati handizive kwanoti handizive achiti ndina baba tiri vamwe chete ada kuona baba ukaone nini waona baba toseri kuti handizive anoziva bachinoita kuti ati handizive itype yabvunza vanhu vakaziva ari kudzoka musi wakati munhu akaziva dheti akaoma anonoushuura zuva achiripo ari kuya kumachakuti ikoko saka kuti ugare uchinamata unonyimwa dheti osaona kuya anytime imagine hwama ndaikarira uri kuloji wega unongoshedzera kuti finish ungoshedza kuti zvaenda kuti nda kuti yarira hwamata batiri kuno so kusaudzwa zuva ndekuti mugare muchinamata mugare muchirinda. I'm sure our time is done. Who is the master in your life? Mobauri chine time ihombe mulife mako ibhora chimwe chine time ihombe mulife mako zvimwe zvinhu zvaunongodawo zvako no kuchechi ukatona watouya awa iroro rinokurwadza singaite ende pawa iroro unogonotorara futi nokuti unogononzwa 30 minutes 30 dzimwe ndedzekurara dzekupedzisira ndedzekuti dapedza but kune pamunoshedzera kuti hengo hakuna ndakanzwa muchechi kwaparidzwa chechi yapero bati hengo takuenda hengo inenge iri kubvawo kwedu kuzvinhu zvedu saka master of ceremony iyo kana zvaoma manje hakuna bhendera unotsvaga kuti riridze zvaoma todai Mwari atiwanira nyasha anoda kupiwa position yake saMwari anoda kupiwa chigaro chake saMwari respect nenyaya dzayo baba vakabatwa sababa vanooperator sababa vakabatwa semukomana waipapo riri boys reipapo enda unoriziva boys kana chiita zvinhu respect ikapiwa iri juu munhu anooperator necapacity yakakwana ndaimbokomplaina kamazuva atavakwadzana pane kupa kuchifeo kwandaienda so kamwana kacho kainditi deti saka tikamufana kanokwana tiri pobowakereni ndakazodiscover kuti ndini sinokwana ndikuita baba basiripo bozi ndaiita chaizvo zvinoitwa nababa ndaita sota kangochemaso ndaita sota saka pedzisira kanonota vandidenda yet I was dead not dead aunogona kupigwa uchiparara iyo unosati hove ikabuda mvura haife inozofa kufa becomes the process not in an instant ndakaita kunotengeswa hove kuwadzana
Ndakasvika nehoyo dream ndichati menyu. Yadivita menyu sei kuleki kuro. Inenge isati yafa inozofa. So kufa becomes a process. Saka yatobuda mvura unenge kuirova. Inoenda ichifa netime. Saka pane pamba kuti kunyika kwauri kuri kunakidza. Ora pane pachitofiwa tsano uchitamba unoziva kuti mutsano wakafa. Bari kufa kwacho iprocess. Ozati shasha yazozorora manje. Yakazorora kudhara. Yaishetuka iri kunze kwemvura. Isina Jesu, isina Mwari, ichipigwa. Bosi wangu wadi pachifiwa. Sweetheart panza, uchifiwa. Kuri sweetheart akafa ikoko. Why? Because death will become a process. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Takupa position chigaro chenyu nokuti muri Mwari. Muupenyu wangu, mumuri yangu, mbasa rangu. Tore chigaro chenyu Mwari. Namatwa iremekedzwa muromo wangu unopupura pamusoro pazvose. Wanairumbidzo yenyu nokuremekedzwa nokuti makatendeka. Wakarurama makafanirwa nembiri. We give you glory, we give you praise, we give you honor. In the mighty name of Jesus. Amen and amen.